yeah, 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 oh yeah, yeah, yeah. Manje munyika kwamuri vari kumabvazuva chamozemba nevari mavirira vana vapasi vakuru nevadiki kozoya mhuri yenyika yakatekeshera nepasino rese vari mabvazuva chamozemba nevari mavirira. Ini ndonzi sekurungara ndiri vapasi vanondiziva variko kumatima naikoko. Nhasi ndamupfuura kuti mborumana nzeve nekupanana maraiwa. Ndakawana paine video clip yakanga ichicirculata pasocial media iinezwi ramakandiwa achitaura kuti achapa vanhu mari vanenge vaita matare nemapipi avo. Dare raaitarisira chiga chatisingagamuchire zvedu sematima. Nhasi chatinogamuchira kuti kana akapawo vanotambura mari zvinofadza chaizvo. Akapa svikiro mari kana kupawo muprofita mari nekuti mari iyo toziva tinosvika kubatsira munhu ari kutambura. Saka vamwe vanhu unongovapa zvangu mari vanenge vasingatambura asi inongoswowedzera kuita zvimwe zvinhu zvakawanda zvakanaka zvinoita kuti munhu agare akafara panyika. Vhidhiyo yandiri kusiya ino yananga nemari iyoyo. Vhidhiyo ino yakananga nekutsiura makandiwa. Ndoda kuvaudza kuti mukuru wangu tsumo yavakuru inoti gudo guru peta muswa vadiki vakutye. Pamakataura nezvemasvikiro muna kushandisa izwi rakanaka. Makati describe mushandisa izwi rekuti n'anga. Makati n'anga dzinonamata madhimoni. Ndo chicho zvinaiva makandiwa kana muchiti n'anga dzinonamata madhimoni. Munoziva hamungotora vanhu vese vanonamata midzimu yapasi, masvikiro ese movaisa mu1 group, mongovatora as one little thing, hazvinzarwo. Ipapo ndo patakapesana makandiwa ekutaura kuti n'anga dzinonamata madhimoni. Saka chekutanga ndauya kuzoti tiise demystification. We need to demystify word rekuti n'anga. Kana tichida kudemystify tokuya kuri destroy word racho kuti meaning yacho inyatsobuda pachena. Indeed, to simplify the word. Saka word rekuti n'anga iword rakabva kuvaZulu rinonzi inyanga. Inyanga munhu anenge achiita zvakanaka. Munhu anenge achinochera mishonga achibatsira vanhu, achinochera mishonga yake achibatsira vanhu nekubatsira vanhu spiritually as well. Ndo inyanga. Iword riri very positive kuvaZulu kwarakabva. Saka patiri kupesana pekuti parakazoya muZimbabwe word rakauya rine nzira yekurerutsa vanhu, to make us the inferior. Rakauya nemapambe pfumi. MaZulu vachiuya munyika nevadhuna, maBritish, maPortuguese, word iroro ndokuuya munyika medu richiuya kuzorerutsa vanhu vaiita makwara apasi, nekuti nyika yakanga iri nyika yemasvikiro. Mwene Mutapa aisa dunhu rega rega aisa zita resvikiro remhondoro. Mhondoro ndo yaipuwa dunhu. Mhondoro iyoyo yapuwa dunhu. Mudunhu make maiwanikwa futi mine vanhu vane midzimu, masvikiro, nevane mashai, vane madona, vane majukwa, midzimu yakasiyana siyana. Tine mazwi, terminology yatinoshandisa inoshongedza nekukudza vanhu vanofamba nemidzimu yapasi. Hatiti mazvona. Saka zvinozvishamisa ima kutaura kuti hanzi n'anga dzinonamata madhimoni, uyai nemadhimoni enyu mufembere. Zvinoreve izvozvo. Takudzokera zvakare panhau yemadhimoni yamaitaura. Tapedza kudemystify word rinonzi inyanga ramuri kuti n'anga. Hakuna chinonzi n'anga in ZeZulu. That word mean nothing. Iword rinoexploita nekurerutsa vanhu vanonamata midzimu. Hatirifarire isi vanhu vanoita makwara apasi, because hatinamate madhimoni. Tozoenda paword ramaitaura kuti vanonamata madhimoni. Mwene Mutapa vachatonga nyika, vananyatsimba Mutota, vana Matopenya Newe, vese vanatorwa Mukwati, Chigwangu, Kutamadzoka, vese ava vana Murenga Sorenzou. Imhondoro dzaitonga mudunhu ramwene Mutapa. Pavaitonga vakaisa nzvimbo yainzi Gandavaroi. Handiti mazvinzi vamakandiwa. Wakaiswa nzvimbo yainzi Gandavaroi. Nzvimbo iyoyo ndokwaiswa vanhu vanonamata madhimoni. Mazvona munyika bedu, munyika yamwene Mutapa, nzvimbo inonzi Gandavaroi ndokwaiswa vanhu vanonamata madhimoni.
mwene Mutapa akanga asingadi kuona vanhu vanonamata madhimoni aivaisa kwavo vega, aivabvisa mune vanhu vatsvene. Zvireva kuti nzvimbo dzese dzine matundu emhondoro vanhu vakanga vakaonekwa vakakodzera ndo vakagetywa, vakaonekwa kuti vari kunamata Mwari munyika medu yenyika yeZimbabwe. Saka yakonai kuti dedza muchiti n'anga dzinonamata madhimoni. Ndo kunonzi kuti tanangira, ndo pamuri kusora tsumo yakasiyiwa navakuru vapasi inonzi gudo guru peta muswe vadiki vakutye, nekuti muri kuzvifumura hapwa yenyu, rukudzo rwenyu rwamuri kwavarirwa kupa mhuri munyika muri kurutsimbirira muchiritsika-tsika mutsokodzera sechikorobho. Ndo chiga chandati ndipfuura chikutsiurai pane kuti dedza kuti n'anga siyanai nazvo. Munyika medu toshandisa mazwi anonzi masvikiro, vanhu vemidzimu, vanhu vane mashavi nedzimwe terminology dzakasiyana-siyana, makombwe, gombwe, mazwi ane udzamu yekuti pakumademystify nekumasimplify in our culture, they already carry the meaning. The word itself already carry the meaning. Ndo Zimbabwean language yatinoziva. Saka ndo pandangangopesana nemi nekuti muri kuramba muchishandisa izwi rero mukungoti n'anga. Izwi raishandiswa during colonialism. Ati kana chitaura izwi rakashandiswa during colonialism, hani mukuziva kuti Nehanda akasungirirwa muchembere, Pabodzi naNakaguvi vakasungirirwa, vana Chinengundu, vana uyo Makoni, Nyangambiri, Hwata, mhondoro huru dzakaurayiwa dzichisungirirwa, hatizi vachidedzwa izwi rekuti n'anga. Vasungirirwa nobva misoro yavo ikatorwa ikaenda mhiri kwemakumwa kunoitwa matrophies. In replacement vaimanikidzwa kufa vachibhabhatidzwa nechibhaibheri chamuri kufamba nacho ichocho. Chibhaibheri chakasiyiwa naConstantine, ideology nelegacy yavakasiya yekupromota unhubu hwavo, usavaji hwavo hwavaita hwokulincha vanhu vekumusha kwedu, kwete Zimbabwe yese, throughout the whole African land. Handiti mazviona. Saka muri kupromota bhuku rakasiyiwa naConstantine rakaiswa naKing James again. King James anga ari pedophile, akanga ari ngochanugwa achiuraya vanhu, ndo akaisa canonical ramuri kufamba naro nhasi. Munonzwa sei kana tichitaura takutanga kushambadzai tichitaurawo zvinhu zvekurwadzisana? Nekuti mimi nekuda kwemari, kurwadzisa kwedu kwatinokuita yakuoneka. Kana munhu aine mari anotenga vanhu otyiwa nekuda kwebadza rake. Asi kana takutaura facts, when it comes to true facts, the real facts, ditima remunhu nemunhu rinenge isiya chokwadi. Saka hapana nidi yekutaura kuti hanzi n'anga dzinonamata madhimoni. Ndo patinopesana ipapo. Hatizvide zvekutanangirwa. We are not your inferiors. You are not our superior at all. Isusu ndisu takanga tichitotonga kare nyika iyoyo. Masvikiro ndo aitotonga. Hatinoziva. Nzvimbo dzese dzainge ari matunhu emhondoro. Vazukuru vese vamukuona vachiungana mumasvondo menyu muzvichechi zvenyu ikoko, vazukuru vedu vataifamba navo. Ndisu tingadai tiri kufamba nevanhu ivavo. Masvikiro ndo akanga ari madhokta, ndo akanga ari madzimambo aitonga munyika. Nditi munofamba mutarisa mabhuku akasiyanyorwa naGilfand anokuratidzai kuti masvikiro akazotorwa nyika yavo. Knowledge yavo yemishonga yese ikabiwa. Zimbabwe bipi harisi about kungofembera chete. Mishonga inotodiwa kudya maherbs munyika, kwete zvimwe zvekutadzisa vanhu kudya mishonga vanhu vachifa makuva achizara munyika. Ayo saka ikonai kudedza vanhu vepasi chigare, muchivadedza kuti n'anga. Mungadai muri kutodzidzisa vanhu vaya vepasi chigare vanofunga kuti n'anga, kuti aiwa izwi iroro harina kana basa, nekuti kune mamwe masvikiro vasingastudy history, haasi machroniclers, haasi maautodidacts. They don't have time for it. And havana kana kumbopuwa influence yacho yekuinfluensiwa kuti ave anostada kana kuinspirewa kana kumotivetwa. Saka anenge achingofarira nemidzimu yake. Saka anozviona kunge n'anga because hapana munhu akamugadza pasi akamupa lecture. Nditi saka ndikuda vamwe vanhu vanenge vasina kupuwa malectures acho, munenge mafunga kuti munhu wese vari kuita zveculture munongomudedza kuti n'anga inonamata dhimoni. Aiwa kanhai mukuru, ipapo makapesana nesu. Saka ndo chiga chandati ndipfuure chikukutaurirai mukuru wedu kuti aikonai kuti daro musatirerutse hongu mari mukapiwo zvenyu vari kutambura. Vanoda zvemari izvozvo, isu hatikuitsvaga mari yenyu isu kana asi mukapiwo vari kutambura tiri kutofara kumatimana kuti aiwa
maita zvakanaka mukaponya vamwe vanhu vanenge vasingatambura asi nenge chingori svikiro rudo mari yekuwedzera pane zvaanenge aida nekuti handi muzati masvikiro mazimba enyama akunamata muchiunganidza vanhu ndisingadai tine mazimba iwayo angadai ari madumba edu epasi chigare tichitamba mabira tirimo tichiratidza vanhu kwara. Saka makatitorera vanhu vedu handiti. Saka matora vanhu vedu ka chiregai kubva matidedza kuti n'anga dzinonamata madhimoni nekuti makaba vazukuru vedu through ideology yakauya nemissionaries akauya kuzopashambadza Jesu wekunyeba, Jesu weblue eye, Jesu ane bvudzi anzi Jesus Christ which means hail Zeus. Zvino kuti vanhu vasina kustada iyo matheologist ari munyika anonyatsoziva kuti zvinhu izvi ndezvekunyeba asi nekuda kwokuti vakatojaira kupota vachiita sei vachitorawo mari kumachechi ko ndosaka vari kutya kupotsera bhaibheri pasi. Asi mukaenda kuafrica dzimwe nyika vava kutora bhaibheri vachiripisa nekuti historically kana vakusadza chokwadi chaicho chokwadi chakubuda pachena mucharirega zvenyu bhaibheri iroro. Chaminuka achatonga nehanda achatonga imi munotozviziva. Saka fananyatsoenjoyai kudya mari iyi nguva ichiripo nekuti mhondoro dziri munzira. Nhambwe ichakwana yekuti mazimbabwe vachatanga kupfuka. Ezvinezvi muri kumbovabira vakati sekukotsera kudai asi musafunga kuti mungabire mhepo idzi Mwari anoona nditi. Saka mari mukapowa ari kutambura tingafare zviro kwazvo tine chitotenda samatenga kuti maita basa kupa masvikiro kana maprofita mari asi anongopesana nemi hakunai kudedza kuti n'anga hatinamate madhimoni hatimasinzwa ganda varoi ndokwainamatwa madhimoni kuya kwevarungu ndokwakaita kuti varoi vatekeshere nenyika nekuti varungu vanga vasina concentration yekugadzira nyika semagadzirwa aitwa namwene mutapa vaiva vangofokasa nekutora pfuma yenyika nekudamburirana nyika. Saka havana kuzoziva kuti kune varoi vakaiswa panzvimbo yavo. Saka vese vainamata madhimoni munyika medu vakabva vangotekeshera everywhere. Saka kozoya ivo varungu vacho zvakare ndo vaitonamata madhimoni kupfuura varoi vanga vari munyika medu nakare nekuti kuisa bhaibheri ka bhaibheri neropa makandiwa bhaibheri neropa kupfuura zvaungafungire mukuru wangu. Rakaponda vanhu from Europe here kuna naAmerica kwese Africa everywhere rakalincha bhaibheri. Saka ropa riri pabhaibheri ka haritombotaurika. Vana asekuru vedu vamuri kuseka muchiti madhimoni ava havana kana ropa ravakabata rakanyanya kuwanda. Saka mukuru aiwa kudogurupeta musika wadika wakutye murega kurerutsana namhuri munyika handitika moita competition yenyaka makafara all the best. Muri yeZimbabwe vari kumatimana mabvazi vachamonza bade vari mavirira toti chaminuka nehanda bless you all. Aiwa ndatenda yerere oh yerere ye oh yerere ye oh yerere